Hi guys, welcome to TFA Files TV. Murise kuma TV esenyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Queen Tatelicious homwe yenyika achinyomba Tinashe Mugabe bota family akanyora pa Facebook paka akati mahure emuZimbabwe havana nyasha veduwe. Tinashe Mugabe ainge akasimba fani but kubvira paakaenda viral ne DNA show vasikana vehusiku vamupedza mafuta kubva masvotoka chiso kudaro nhai vaprobability pfekai makondomu vaMugabe utachiwana haunei kuti muri kubuda paDSTV munosvotoka kubva maita kunge chitunha chagadzikwa pacheya pfekai maplastiki kondomaizi kunze kwaipa uko ndozvataurwa naQueen Tatelicious. Vanhu vakafa nekuseka vakadedzera kuti aiwa Queen Tatelicious musadaro. Mumwe munavo yakati even me I was confused sometimes watching kuYouTube kuti ndiye here kana kuti hasi iye Mugabe uyu weDNA. Mumwe munhu akati imi hamusi kuona kuti kugerwa ndebvu here uku munhu uyu akagerwa imi makutarisa zvisina nebasa rose. Mumwe munhu akati kutaura chokwadi akupera uyu munhu uyu paakatanga kakasimba ari fresh nezvimukanyatsotarisa unonyatsoona kuti panapa paipa. Mumwe munhu akati I think kutsva nezuva munhu uyu anofamba zvisingaite saka guys zvamuri kutaura hazvipo. Mumwe munhu akati iye muromo Queen Tatelicious vazoenderera mberi vachiti muromo kunge chiropa. No man, munhu ngaudzwe chokwadi. Spotlight ine consequences anotyisa inoda kungwarira ndozvataurwa naQueen Tatelicious. Vakaenderera mberi futi Queen Tatelicious vakati mazuva aakatanga naAnti-Tilda murume anga ari very fluffy and healthy looking but lately ari kusvotoka bit by bit. Saka handizivi kuti noti kudi. Thank you so much guys.